Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu. Tadzoka zvekare nemasecrets. Zuva ranhasi tine nyaya hanzi kuromba kwangu uye kuzobuda mazviri mushure mekunge ndaitigwa nyasha nedenga. Tete, please hide me. Makadi tete, ndauya kuzoreurura kuromba kwandakaita mushure mekunge upenyu hwazondiomera. Takasvika pakutenga upfu nekapu kuti ndigone kupambira sadza. Ndainge ndamitiswa nemurume wandainge ndasangana naye mushure mekunge ndashaya kwekuenda. I'm not going to justify anything that I did, but I'm going to tell my story kubva pazvakatangira. Amai vedu vainge vakawanikwa nababa wedu, asi baba vedu vakanga vaine vakadzi hobho, and you know kuti upenyu hwepachipare, it's the law of the jungle, survival of the fittest. Baba vedu vaisatsvaka chikafu, asi vana amai ndivo vaitengesa matomati nekuita mabhindauko kuti vabikire baba zvinonaka. Amai vedu vakazobva mumusha umu ndokudzokera kwavo nekuti upenyu hwainge hwakasadharara pamusha apa. Amai vakaenda nesu makore aya. Amai vakanga vaine vana 2, ini nomunin'ina wangu, asi tese tiri 5. Ini ndini wekutanga. Amai vakaenda nesu tese. At this time takanga tiri kuprimary. I think I was in grade 2 and my little sis was 5 years old. Mushure menguva pfupi tongoti 6 months, amai it looks like vakasvika vakawana murume aivada, asi vaifanira kutisiya. Amai ndokuwanikwa vakatisiya nambuya. Ambuya vakagara nesu kwenguva pfupi ndokurwara vakashayika vatete zvichireva kuti tainge tisisina wekugara naye. Mushure mekuchengeta ambuya takatorwa namai tikava nemufaro chaiwo, asi hatina kuziva kuti amai vaikoshesa muchato wavo kutidarika. Ndipo pakatanga matambudziko edu ese. Ipapo takakwira bhazi takananga kumusha kuna baba vedu namai. That same day takasvika tikanzi tiende kumunda kunotanha ipwa dzekuti tidye. Pakudzoka takawana amai vatoenda. At this time I was in grade 3 and I still remember the fear as a child. You feel safe if your mom is around. Takabva tasiyiwa mumaoko emudzimai mukuru. Vatete tairara muimba yeraundi mairara mbudzi. Taiwaridza chikumba chembudzi nekajira. Upenyu hwakaoma, asi sevana takakura. Makore akapindana. Hongu baba wedu vaivapo, asi havana chakanyanya chavaiita. Chero kuona kuti shangu dzadambuka vaisava nebasa nazvo. Hapana aitimiririra pamusha apa. Amai guru vaive nezimoyo rakashata. Taigarorobwa and I became my sister's keeper. Ndakadzidza kugona kuchengeta mwana wamai vangu nekumumiririra. Ndava grade 7 and my sister was in grade 4. Ndipo pandakadaniwa kuofisi kwemukuru wechikoro tikanzi muri kudiwa. Takasvika kuofisi tikaona mune vakadzi vaviri nemukuru wechikoro. Mukuru akataura nesu zvakanaka, akabvunza kuti amai vedu varipi. Takapindura kuti vainge vakatisiya kuna baba vati tinoti nhaipwa, asi havana kuzodzoka. Mukuru akabvunza kuti munovaziva here mukavaona? Tikati hongo. Madzimai aya akaramba akatitarisa, asi nesuwo hatina kumbovaziva. Saka ndainge ndakamira ndakabatwa mwana wamai vangu pachitarira zvakapfekwa zvacho. Madzimai maviri aya ndakazongoona umwe wavo osimuka achichema ava kutimbundira kuti ndini amai venyu. Takachema vatete nemufaro. Amai vakazotaura nesu kwakutipa mainfomu neshangu. Vakati vainge vachida kuti tizoenda kumba kwavo paholiday. This was about 35 to 40 kilometers from kumusha iyo vaigara muguta raiva pedu. Fast forward, we went for holidays. Baba vainge vabvuma. Zvikoro pazvakavhura takadzoka zvakare mujere. 2 years later ndava form 2 ndipo patakati zvikoro zvovhara samangwana. Ndikati kune sister yangu, muka mambakwedza, ngatitoita sano titize pano. Upenyu hwainge hwakaoma pamusha apa. We had seen a better life kumba kwamai wedu. Takarongedza tumbatya tushomanana tikabuda kuseniseni takananga kuna amai vedu. I was done life yekubatwa senhapwa. Takafamba tete bhazi paive ne1 rakatidarika kuseni richienda kuchiredzi kutown. Kwakudzoka kuma12 apa isu tichingoenda kwakuma4 masikati rakudzokera kuchiredzi. Conductor akati kuna driver, vana vandavaona kuseni misai bhazi. Bhazi rakamira tikapinda. Vakati munoendepi? Tikati kuTsovane. Conductor ndokubvunza kuti mobvepi? Tikataura. Apa taive tisina kudya the entire day.
Pamba paigara mai vedu taipaziva, saka takasvika zvikanzi vakatama. Unozorora. Ndipo patakangotanga kufamba, ini semukuru ndaifanira kuona plani. Ndipo pandakazosangana nemumwe murume akati handeikumba. Aive muhombe mbichana. Ndiko kutanga kugara nemurume uyu. I was not in a position to go back home. Zvaiva nani kuti ndife pane kuti ndidzokere. I was only form 2. Chinun'una chakazoenda kuna mai mushure mekunge tavatsvaka kuchechi. Ini ndikasara nemurume uyu. Murume uyu akandibata zvakanaka kusvika taita mwana wedu musikana. I don't want to lie, he was sent from heaven. Akazoenda kuSouth Africa akashanda ndokuurayiwa achibva kubasa. At this time mwana wedu ainge atova ne2 years. Upenyu hwakachizotanga kuuma. Ndakadzokera kuZimbabwe kumba kwemurume tikanogara hedu namwene vangu. I don't want to lie again. Vamwene vangu vaive vasina chavaipomerwa, vaindibata semwana wavo, vaida muzukuru wavo, but remember kuti ndaive ndawanikwa ndichiri muduku. Tete amwene vakaita stroke one night, vakafa kuma7 tichidya sadza. Ndakatarira, ndakashayiwa kuti ndoita sei ndivabatsira, asi kwaiva kutonga kwaMwari. Munongozivawo dzimba dzefamily dzine politics. Ndakadzingwa. Ndaive ndagumira form 2. Saka ndakanga ndisina any qualification. Dzimba dzefamily dzine politics. Kwakunogara kuka 1 room, kwakutanga kuhodha mabhero ndichitengesa kuti upenyu huenderere mberi. 2007/8 came. Upenyu ukati hevoi. Mari yandaiti ndatengesa kuti ndichinje nditenge mametikash rate raichinja every hour. Ndakambozama vatete kuhodha madhavita kamwe kadrink so tichitengesa raisi yekuMozambique, asi mari waiti kuzonokonveta hauchagoni kutenga forex. Ndakaponja rent yeroom iya handichakwanisa kubhadhara. Ndipo patainge totenga upfu nekapu kuti tibike sadza. Shamwari yangu ndichamuti Rumbi akanditi aizondikwereta mari tiende zvakare kuMoza tinohodha madhavita uye mabhero. Mwana aisara hake kumba kwaRumbi. Rumbi ainge ane musikana webasa plus imba hombe. Moza dzimba dziya dzakanaka mumaraini. Painge pane jurawo, maruva panze pegeti, satellite dish. Imba yake yainge yakanaka. Takaenda kuMoza naRumbi akanditi amainini upenyu muri kuzviona sei? Ndikati pakashata. Wesi inine background yangu yekungofigwa, yekurashiwa naamai. I was angry. I was bitter. I was a bitter woman. She told me, why don't you try something else? Ndikati chii? Akati now pane nyika inflation yakabaya. Business harichanyagona kufamba. Business unogara uchingotsvaga mari yestart. Handei kuna vamwe mbuya unotsigiswa. You think kuti where do I get my luck and success more business? Sure, Rumbi helped me open my eyes. Economy was bad. Takapinda mBeira, tikaenda kumabhero. Those who have been to Beira knows kuti it's a land of mabhero. Takatenga tikanosiya kwatainge tachigara. Takatanga kufamba hedu chaive chinhambwe kuenda kumba kwambuya vaya, tisu avo pindikiti pamba pavo. Aiwa, kuenda kun'anga chinhu chiri very normal kuMoza, indazvinyadzisi. Ambuya vakandipa ruva, vakati just water it with milk chete and you will see wonders. Vaitaura chimanyika, Portuguese nechitsonga, saka vakataura neni nechimanyika ndikanzwa. Vakandipa coin zvakare rainge rakatsva, ndaifanira kurisa mupesi yangu mune imwe mari zvaizosimbisa humwe yangu. No inflation formed against me would prosper. Takabva hedu tikaenda. Ambuya vaive vataura all the losses I had tete muupenyu hwangu endi mumusha mandaibva maisaitwa zvekunamata. Saka ndakangokura ndiri munhu aiva asina relationship naMwari. Ndaisaenda kuchechi zvachose, asi ndakaitirwa nyasha naMwari. Vakandiburitsa mumatope tete, moziva rudo rwaMwari soka handigone naro. Takadzokera chiredzi ndikatengerwa and I followed all the instructions religiously. 6 months later, ndainge ndatenga imba tete, upenyu hwashanduka. The owner wemba yandakatenga aiva ashaika ari kuSouth, so family yakadecida kutengesa imba. Coin rangu raigara mupesi, zvese zvichifamba zvakanaka. Asi I didn't tell you kuti from the day randakasvika mumba, mairema, maisararika. Usiku ndainzwa kuti mune presence yevanhu tete. Kuma 4 AM ndipo pandaizobatwa nehope. 5 years ba
Ndipo pandakamuka humwe usiku mumba muchirema. At this point ndanga ndava nebhucha mabhero, ndaive ndohodhesa mwana achipinda pachikoro anenge azotauri hacho zita racho, asi chakanaka I had a nanny, a garden boy, kikiki, regai ndiseke, apa dzinza rese rainge richiuya tete, kondiani asingadi kubhenefita, even mai guru iya yekuti rarisa nembudzi, hanzi mwana wangu ndindakamukurisa, vanhu vose vainge vouya kumba kwangu. One night I woke up ndikaona zvakandipinza chando. Ruva riya rainge rashanduka vatete, and I believe kuti it was God who wanted me to see this. Ndakamuka kuwana mugaba muine mavhu asi hamuna ruva. Ndakashamisika kuti what was happening. Asi pese ndaitombomuka kupinda bathroom, but I would notice, but on this day I saw kuti no man, where is the plant? This was a clean deal tete for all the past years, and little did I knew kuti ndakanga ndazvigokera moto muziso. First thing that came to my mind was rush kurumu yemwana. Aiwa ndakawana mwana wangu akaita kumonerwa neino shato tete. The sight will never leave my mind. Ndinozviona every day as if it happened. Nezuro ndakaskrima, hana yangu ikamboita siyamira. Kubva ipapo the snake disappeared. Ndakamhanya mubathroom ndikawana muine ruva. Aiwa ndaive ndaona zvakanaka zvechokwadi, ruva raive risimo, nawo radzoka. This happened very fast, asi ndainge ndopenga. Kubva musi uyu mumba hamuna kuzombogarika, yainge yangova yowe kunge mune masaundi emugungwa. Ndakatora mwana wangu ndikatanga kugara cottage. I asked Rumbi kuti zvinhu zvambuya vaya zvaive zvakachena here. Akati iwe hapana chemahara pasi pano, ainge achipfeka fesi yembwa. 2 days later ndakarumwa nechinhu chandisina kuona ndokubva gumbo rangotanga kuzvimba. From 0 to 100 in a short period of time. Ndakafamba kumadokta imi, hapana chakabuda, apa business rakutanga kudzikira. Gumbo rakaora, asi ndaigara rota umwe murume ainge akapfeka nguo chena achiti come to me. Even though your sins are red as scarlet, I'll make them white as snow. This was my first time hearing such a calm voice in the Bible. Yes. To me, zvaingova zviroto. Till one day, ndaifamba ndikanzwa voice riya rati, let it go, my child. This voice bothered me. The voice rakatanga kugara mupfungwa dzangu. The voice became my daily bread. Apa kumbo richingoora. Rainwa vatete zvekuti vanhu vaisakwanisa kugara nguva yakareba vaineni. I knew what the voice was talking about, and I gave up and I said, Lord, I give my life to you. Pane vamwe mufundisi vakazoshaya vaikamina kuchiredzuku. Ndakatumira shoko vakauya vakanamata neni vakapisa zvinhu zviya tete. A few days later ndakarota kuita sekunge ndiri musejari. Pakauya varume vainge vakapfeka nguo chena, asi umwe wavo ndakamuziva. Tete gumbo rangu vakaribata vakabisa chinhu chaivemo. That was the night I slept ndikamuka 10 a.m. From that day, mweya wekuora wakapera. The pain disappeared. Till nhasi handina kuzombogwadziwa. Mati ndomurasireiko Mwari uyu? Kana ndochema anondinyaradza. Ndomurasireiko Mwari uyu? Akandiburitsa mumatope, akandibisa pasi pakadzikadzika penyika kundiunza mukupenya. Hanzi, you are a peculiar nation, a chosen generation. I am a child of God, and I will work for him till the day I close my eyes. Amen. Amen and amen. Tinotenda Jehovha nekuburitsa vana vake mumatope. Nanzwa musodzi yangu kubuda vachitaura zvinhu zvakaitika kwavari, zvinhu zvazvinga zviri spiritual. Ndinotenda kuti mufundisi vakanopisa zvinhu zvese, ruva nekoini riya zvikatogwa zvese, vakasara vasina havo chavainacho, asi vaina Jesu. What shall it benefit a man to gain the world and lose his soul? Aiwa, tinotenda Jehovah. We love stories of hope. Ndinovimba kuti kwese kwamuri mabatikana nenyaya iyi. Aiwa, ingadai Mwari akuitirai zvakanaka. Handizivi kuti tipinde here munyaya inotevera. Alright, regai tipinde munyaya inotevera.
Makasimba here tete, ndinoreurura kuuraya shamwari yangu nekuti akagarajueta paUniversity of Zimbabwe apo ini ndisina kana O level zvaro. Kupfekedzwa kepi yefundo nemukuru wenyika hakuna kundibata zvakanaka tete. Ndakaona sokuti shamwari yangu iyi ava kuzoita kalive kari bheta. Ndokubva ndafunga kumupfuudza tete. Ndakasangana naCharity musi wekuvhura kwezvikoro tichitanga form 1. Charity aive akangomira ega, iniwo ndakangomira ndoga. Takatotanga kutaudzana, ndipo pakatangira ushamwari hwedu. Taifamba tese tichienda kumba. Charity aiva nherera. Baba namai vake vainge vakashayika achiri mudoko. Akakura achichengetwa namai guru vake. Mai guru vake vaishanda papurazi rairimiwa maruva. Saka mai guru vaCharity vainge vakura vava kusiya basa vava kuenda kumusha. Saka mai guru vaCharity vakasiya vakumbira Charity kuti auye kuzogara nesu sezvo vaisada kuti agumire chikoro panzira uyewo asavhiringidzika zvidzidzo zvake zveO level. Charity akagara nesu makore 2 achipedza zvidzidzo zvake zveO level. Taitobuda mumba mumwe chete tichienda kuchikoro. Marizalts eO level tete akabuda. Charity ainge akapasa. Ina mhino zvainge zvavhiringika papi. Ndainge ndisina kubuda zvakanaka tete. Charity A-level akazowanirwa scholarship yevana vanobva kuma-disadvantaged backgrounds. Kwava kuiwana ndokuendera mberi nezvidzidzo zvake. Takazoita lose touch after A-level. Mazuva iwawo nharembozha dzainge dzisati dzatekeshera uye tsamba dzainge dzisingafambi. Ndakazoonana naye after makore 4. Charity waposta mapics ake. Pakatanga kuita bhuku rekumeso mukurumbira tete, ndakanzwa chigodo chichisumuka chichinomira pahuro, kunzwa kubatikana kwakanyanya. Chokwadi munhu aidya sadza mumba medu tete, ndiye ainge abudira kudai ave kuzoita mari kauyo. Ava kubudirira ndakatarisa. Ine upenyu hwangu hwainge husinga make sense. Ndainge ndava nevana 2, vana nababa 2 vakasiyana. Ndakanoratidza vatete vangu mapikicha aya. Charity pakambogara nesu taigara natete. Ndakaradza tete vakati koindava usiri kufara wani. Ndakavaudza kuti kutaura chokwadi handina kumbofunga kuti Charity achazovawo something mukati meupenyu. Tete vakanditi ndivape picture 1 yake vaizoona zvavangaita nayo. Papera unenge mwedzi tete, ndakazongoona patimeline paCharity panyorwa rest in peace, gone too soon young soul. Tete ndakarohwa nehana kuti Charity kwainge kusisina. Ndakaiteiko? Ndakanobata mai guru vake maoko tete vakachema pavakandiona zvekuti chero anozviti ane mwoyo wakasindimara aibatikana. Vakakungura kuti vainge vatambudzikireiko vachiendesa mwana kuchikoro makore ese aya kuti nyika igomumedza. Ndakazooneka mai guru naCharity asi mwoyo wangu wakadzimbikana. Ndaiziva kuti vatete vangu pane zvavainge vaita kuna Charity. Mukukura kwangu ndaingonzwa nerunyerekupe kuti havatendeki anoswera. Asi ndainge ndisingadi kuti Charity ashayike, kwete, ndaingoda kuti atambure nyana. Raiva jelasi rangu tete kuti shuwa Charity haangabudirira achindisiya behind. Iye aimbova muchengetwa mumba medu. Ndiri kuzvituka kuti ndakaiteiko. Iye ainge ashanda nesimba kuti asvike pari. Ini ndini ndainge ndazvikanganisira upenyu ndoga ndichifunga kuti zvese zvakaringana. Asi tete ndiri kuti ndikatarisa vatete vangu ndiri kunzwa kudedera chaiko. Kuvakana vakazondipisira maturizi avo ekuroya. Rest in peace Charity. Wakagurisigwa upenyu hwako panzira navatete vangu nokuda kwejelasi rangu. I failed you as a friend. Ndaifanira kupembera newe kuti wava kusimukirawo uye wazonyaradzwa maradzo ako, asi kwete, handizvo zvakaitika. Ndave a-reformed person tete, asi face yaCharity haibudi mundangariro dzangu. Ndiri kuzama kuvaka upenyu hwangu. Zvakandisa kuti ukadya zvine mafuta pokuta muromo, asi munhu wese anofarira kubudirira kwako muupenyu. Mimwe muchato yakafira pamapikicha, mamwe graduates madestiny avo akafira pamapikicha. Havasi vose vanofara kuona munhu achiita zvakanaka. Zvakaoma. This is very true. Pane vanhu vazhinji vaimbova shamwari dzangu makore akare, asi vanhu ivo havasiri shamwari dzangu. It's true. Shoko raMwari rinotaura kuti had it not been the Lord on our side, we should have been consumed. Murikuwa kwete, murikuwa kuti consumed kuita sei? Hakuzi kunzi we should have been takachopiwa. Kunzi hamu kudliwa tase had it not been the Lord. Nevanhu vanotivenga
ndinoziva kuti vamwe venyu makangomuka mukakwira mukatora mabhegi mukaenda UK, tikadozoona 6 months later kuti maindi, nokuti vanhu vakaipa. Right, ngaitipinde munyaya inotevera. Tete makadii? Ndanyora nyaya iyi mushure mekunge ndaona uyu wanyora achiti ane nhengo mbiri. Ichokwadi tete chaari kutaura, titoriko takadozvagwa takadaro. Tete chandisingazogoni kusanangura ndechekuti kuroiwa here o itori birth condition yandakazvagwa nayo. Vanhu vanoziva kuti ndine nhengo mbiri vabereki vangu tete, asi chandisinganzwisisi ndechekuti zvavakazviona kuti ndaiva nenhengo mbiri ndichiri mwana muduku vakadii kundigadzirisa kuda ndingadai ndine a normal life. Tete ndiri withdrawn kubva kusociety yevanhu nokuti handiri secret yangu kuti zikanwe. Woti vanhu mazuva ano kana ukaita condition yausinganzwisisi vanotongomhanya kufunga kuti urombwa. Mugoona ini handitozivi kuti murumanyama wakaita sei uye inoshandei. Tete handingati vabereki vangu vakaromba neni okubata mushonga nokuti kune mamwe masibling angu akazvaugwa mushure mangu asina kana any condition, vanotolida a normal life. Chikoro chaicho tete ndakasiya panzira nokuti handizivi kuti ndoenda kumafemales kana kumamales lavatory. Masports chaiyo handinambobvira ndaita participate nokuti handizivi kuti ndinokombita andavarume here kana vakadzi. Kwete tete, handisi ngochano o transgender ozvekuda kuzvichinja masikiro andakaitwa sezvandiri kuona zviriko these days izvi. Nditori munhu akazvarwa nenhengo mbiri yechirume nechikadzi. Tete, kutaura chokwadi situation iyi inondirwadza. Ndakambobvunza vabereki vangu kuti vakadii kundigadzirisa ndichiri chanana. Vakanditi vana chiremba vakati vaimira kuti ndikure then ndozoitwa operation yacho. Now that ndakura vari kuti vana chiremba vanogona kuita operation iyo vanowanikwa kuIndia. Tete, apa kuri kudiwa mari yakareba. Ini handikwanisi kuiwana, vabereki vangu havakwanisi kuiwana zvakare kuti ndiitirwe GoFundMe. Tete, vanhu havangazivi zvecondition yangu, ndifambe hangu ndichinongedzwa nevanhu kokutagetwa nevemarichals. Aiwa bodo, asi I lead a very sad life. Vezera rangu vari kuroora nekuroogwa, asi ini ndinenge ndakangotarisa ndichidzimbikana kuti zvavo havo vakaitigwa nyasha. In appearance yangu, maumbirwo, ndakaumbwa semunhurume, ndinototaura semunhurume, nditori nestructure yemunhurume, ndinofamba semurume zvekuti uchindiona kure unototi hero jinda here, asi deep down tete ndiri munhukadzi. Ndinototeverawo semunhukadzi tete, asi kana nguva yekutevera yasvika ndinorwadzwa zvekuti ndinodemba kuti vakafa vakazorora. Ndinobowa semombe, ndinototya kuti even ndikatsvaka life partner ndinotsvaka which gender. Ndakambozama zvekudheta asi kukwira gomo. Kuti ndiaproche vakadzi zvinonetsa tete, nokuti by virtue yekuenda kunguva ndiri mukadzi, kuti ndiite zvevarume tete hapana anonditarisa ruviri, vandofunga kuti ndiri ngito tete sezvo ndichiratidzika semunhurume. Life does not revolve around dating, asi ndiani asingadiwo kupinda murudo, to love and to be loved back. Kutangawo mhuri uchionawo vana vachikura, asi kwandiri zvingori zvishuvire tete zvisingafi zvakazadzikiswa mukati meupenyu hwangu. Kuda vamwe takasikirwa kutambudzika kwega tete. Zvimwe kuda pane vane condition yakaita seyangu, kuda tingaform support group revamwe vakaita seni tichisimbisana pane maproblems atinosangana nawo mukati menzira dzeupenyu. Ndine nhamo yangu ndega tete, ndinoraramira chii. Ndakamboiswa kutherapy asi havanganzwisisi nekuti ivo vari normal, ivo vakakwana zvese zvakaringana. Tete, ko ini ndichazovei? Tomboti ndikabudirira kubvisa nhengo imwe chete, ko structure yangu inoita senge murume ndinoita sei nayo? Dai manga muri vedaro maichuza nhengo ipi, kuita mudzimai here ane structure yechirume okuita structure yechirume iwo uchitevera semunhukadzi? Ko ndikasiyawo zvakadaro, zvigozodii? Kusvika riini nhai tete, tichida kuti kusvika munguva ndingori by self. Ichi chigwere ichi chakaoma, because this is confusion at its highest level, kuti munhu anenge ari built as a man but achitevera asi ane nhengo. Like this is confusion. Pane nyaya yekupedzisira yatumigwa kuemail. Makasimba here tete, nyaya yemukomana ava gay because of what hundreds dzamai vake used to do to him.
yandirangaridza zvandakasangana nazvo chitupa vigai. Ndiri mudzimai ane 28, ndine mwana wangu 1. Baba vangu vakashaya ndichiri mudiki. Amai vangu vakadzokera kumba kwavo nekuti nanatete vangu vaisawirirana. Ndakazosara ndosvika 2 years takutogara nagogo, asi mai vangu havana kana kuita 2 years after baba vashaya, vanga vadowanikwa futi. Pavakachata vakabva vaenda kuna stepfather, ini ndikasara kuna gogo. Mumba mamai vangu vakaberekwa vari vasikana chete uye sekuru vanga vakashaya. Saka pandakasara nagogo, vanhu vaifunga kuti ndini last born yagogo since ndanga ndakasiyana mbichana namainini last born yemumba mana mama. Grade 2 ndipo pazvakatangira. Gogo vaenda kubasa uye ndaisara namainini vadiki ava. Vaiti tikabva kuchikoro voti uya tirare. Pakurara ipapo ndipo pavaitanga kuti bata vatipuruzira nhengo yangu. Vapedza ipapo vonditi uya unanzve nhengo yangu. Ini hapanawo chandaiziva, ndaingoti kutamba. Vaizotosvika pakuburitsa mafluids aya. Bonzwa munhu akuti usaudza gogo. I still remember so many times ndivati pane ropa. Vondituka kuti hauna chaunoziva. Nyarara. Chandainzwa kunge ropa anga ari mafluids aya. Izvi zvakaramba zvichiitika kusvika mainini vapedza primary school, nekuti pavakanyora grade 7 vakabva vanogara neimwe hama yavo. This became normal to me, zvekuti ndakatotanga kuzvitawo neimwe friend yangu, asi iye aisazvifarira. Namainini hatina kumbogara tese after. Asi zvavakandidzidzisa izvi haunts me up to now. Dzimwe nguva ndotombopindwa nemweya wekuda kudana nevasikana, asi ndinozofungawo mwana wangu kuti angakura asina father figure mulife make here. My advice to all mothers out there, gara uchiona pane mwana wako, because hakuna kuri safe out there. Ini ndakatanga kuziva zvinhu zvebonde ndiri grade 2, ndakadzidziswa nemunhukadzi. Pamba pambuya vangu panga pasina kana munhurume. And handi munoona kuti chinhu ichi chinenge chakaengraviwa mauri chiri mukati zvekuti vari kutotaura kuti sometimes dzotombofunga kuti rega ndiite zvevasikana, because zvinhu zvawakadzidza kubva uri grade 2. This happened, she's 28. So this happened when, how many years? Grade 7, grade 1 unenge uti 7, grade 2 unenge une 8. Saka this happened 20 years ago. 20 years ago. Hanzi give me your child kubva pa 0 to 12 years kana vari vanoenda kuroma. 0 to 12. After that, mutore. Vanenge vapedza naye for the rest of their life, 0 to 12. So what happens between 0 to 12? It's very important. In life lesson ekuti the rest of their life, munhu anenge atochibata kudai. Zvakadzidza. Zvinouya akadzidzisiwa at 8, grade 2. Kunanzva chinhu chevasikana. Mwari ngaatitire ngoni. Munongosiyawo macomments enyu kuti vedwe confession number 1, number 2, number 3 muchingoenda makadaro. Muve nezuva rakanaka. Pana sisi zvakare vanditumira message vanga vachiti vari kutsvaka basa. Rega nditsvake nhamba yavo. Vedweka. Phone yangu inenge iri busy, I don't want to lie. Tete Maswera saying, ndiri kutsvaka basa, ndiri musikana ani 25. Chero basa remumba ndinokumbira mundibvunzirewo kune vateereri. Vari kuZimbabwe vari kutsvaka basa. I think she's in Bulawayo. She's looking for a job. So please, if you know anyone who needs a helper ku Bulawayo, please let me know. Okay, before we go, I was just thinking kuti pane vanhu vanoda kutengwa hembe paShein nepaTemu. Pane vari interested here, vanhu vari kuZimbabwe vane vaida kuodhekwa zvinhu paShein nepaTemu. Patemu kana kuti Temu. If you are interested, guys, just let me know. Then ndicha create a group. Mangwana ndo yane link to see to order zvinhu zvedu. Then drova zvauya to deliver. Handiti tinokutendai nekuona video kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda ingadai Mwari akuitirai nyasha. Uye zvamadzidza izvozvo kuti vana ngavagare vakagadhiwa. Vana ngavadzidziswe kuti maparts, nobody is allowed to touch your front, your back. Nobody. Because 20 years ago, vanhu vaiganga kuzoti nhasi zvakaoma, vakutocheka chinhu vachichihla, vachitochifuraya. The rate of sin is alarming. Ndinokutendai nekuona kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda. Bye bye.